Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Zvakangooma hazvo veduwe. Regai ndingoiverenga nyaya yavo yavakanditumidzira mukoma vedu ava asi handina kufara nayo. Hanzi muri sei zvenyu mukoma? Inini ndiri kufara nekuda kwekuti dzimba dzevanhu dziri kuputswa kikikim. Saka advice yangu kuvanhu ndinoti usavaka kana usati wavaka. Ndini ticha ndiri kudaro. Ndiri kunzwa kufara zvisingaiti mumwoyo mangu iye zvino nekuti pose apa vanhu vazhinji variko kuZimbabwe nevari muno muJoni avo vakavaka maizviona sekunge makachenjera stereki, asi nhasi ndiri kuona kuti mutoriwo matofo chaiwo. Ini ndakabuda muZimbabwe ndikauya muno muSouth Africa, ndinogara munonzi muJoburg mandiri kufadaya. Kumusha vainge vachititi tiri marombe tarovera muJoni nekuti hatina kana zvitinha. Ndakange ndisina kana chitinha chimwe chete chandainge ndakatsvetawo pasi kuvaka muZimbabwe. Vaindiseka vachiti ari kudyiwa nemadzimai echiZulu avo ane mazinyashi makuru. Asi nhasi ndini ndiri kukusekai. Ini hangu zviri nani kuti ndakafadaya nemari yangu. Ko imi musi wandakanzwa nyaya yekuti vanhu vekuchifu vari kuputsirwa dzimba dzavo, vaya vakaita masabhuku deal, ndakafara zvisingaiti ndichiona mapictures acho iwawo. Ndakaseka ndiri kubasa zvokuti Murungu akasvika pakundibvunza kuti ko chii iko zvinozvi. Ndakatotenga hangu zibhodhoro reJack Daniels ndakatotsamira panyashi mutepfetepfe, ende Zulu rangu randiinaro rakatsvuka kuti mbei tichinwa zvedu zibhodhoro redu reJack Daniel. Imi makapusa uye zvino tarirai muone kuti tangofanana. Zvakangofanana izvi. Zivai kuti upenyu ivhiri rinotenderera. Unokwanisa kuti ndavaka muZimbabwe uchitovakira zvako hurumende wozongouya wozongokuputsira. Munhu wose aiti kana akatenga kachidimbuke stendi kachidimbuke stendi kubva kuna sabhuku obva atoti ndiri kuvaka future. Hezvo ndezvipi manje? Future yacho iri papi? Nhasi zvinhu zvenyu zviri kungoondomorwa nemabhudhoza richita kupwanya zvidhina zvenyu izvozvo. Mufaro wandiinawo iko zvino hautauriki nekuti tose tangofanana. Hatina nyika, hatina imba pasi pano panyika. Munhu ungapusa sei zvekutora mari yako yaunenge washandira nesimba neziya richibuda wonopa kamudhara kanenge kachizviti sabhuku kanogara kumaruzevha kasina kana bepa zvaro rakanokwanisa kukupa rinenge richizivikanwa nekanzuru. Sabhuku deals in brackets emoji of a man laughing. Mashoko iwawo anondinakidza zvisingaiti. Kare vana sabhuku vainge vachikutorerai mari dzenyu muchivapa mari muchipiwa zviminda utonzi stendi iyi ndeyako. Imi mose vari kuZimbabwe munofungidzira kuti makangwara. Aiwa, muna kungwara. Kupusa ikoko kuita masabhuku deal. Ini hangu ndakatoita bho muno muJoni. Iko zvinozvi ndinongobhadhara rent mwedzi wega wega. Ndinenge nditongori mumutefetefe kubhadhara imba inenge ine magetsi, mvura inonyatsokunaka, noti zvekucheresa zvimugodhi paZimbabwe zvakasara. Ende ndinenge ndichitonakidzwa nebhebhi rangu mapombi, ende landlord wangu anondifarira. Imi nemasabhuku deal enyu muchiti makagona, makapedza mari muchitenga masimende nemarata. Nhasi munzi hazvina mapepa, imba iri kuzoputswa. Zvakafanana nemunhu akapisa mari yake akaikandira mumoto. Izvi zvamakaita ende dai matongosiyana nazvo. Kana watongoputsirwa musha wako wotongoregedza kutongovaka kwacho, wotongosiyana nazvo, wotongomirira nguva yekufa. Regai ndikupei zano, ringava riri zano rinorwadza asi ndizvo zvitoripo. Kare kana waiva munhu ari kwaanenge ari, waifanira kuti unge
uchitumidzira mari kumusha ovaka imba yako, asi ndinoti nyika yatochinja. Usambofa wakatenga kana stendi imwe chete zvayo iko zvinozvi muHarare kana kwete muHarare, nekuti ukaita saizvozvo unenge watambisa mari. Zvitori nani kuti urarame upenyu hwako hwose uchiita zvekurenta, nekuti kana uri roja unenge usina kana stress. Pamba paunenge uchigara pakanzi panenge paputswa, unongobva pamba ipapo obva watongoenda wotongotanga kunoloja pamwe pamba. Ende imi mose muri kuti mune dzimba kunana Goromonzi Epworth, zivai kuti nerimwe ramazuva zvigredha zviri kuzouya ikoko. Vanhu vanogara imba isina kana ceiling, imba yekuti haina toilet inoflasha sezvinoita toilets dzemuno muJoni. ina handiti izvozvo zvekutovhaira kuti ndakavaka iwe uchishandisa blade toilet. Asika mava kuzviona kare maiti muri mbinga dzakavaka, zvino mungazova mbinga dzinogara musango here musisina pekugara? Dzokerai kumatongo kwenyu, makambotizeiko kumatongo emadzitateguru enyu? Ndinoseka hangu zvakanyanya iko zvinozvi pandiri kuona vanhu vachichema paFacebook vachiti vekunzvimbo kwakati vapwanyirwa dzimba dzavo. Ini ndinenge ndichitofadaya ndichitoseka, tangofanana. Ini ndiri Rombe rakadyiwa mari neMazulu muSouth Africa, nanhasi uno ndichiri kufadaya nawo Mazulu acho. Ko ini muri marombe avo akatenga dzimba akaputsirwa dzimba dzacho idzodzo, zvakangofanana, tose takafanana. Muri yeZimbabwe ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvimwe kuda vakanyora nyaya yavo vakatodhakwa zvavo, sezvo vari kuti ivo vakatobata zibhodhoro ravo rewaini. Hanzi ndiri kutonwa ndiri pamutefe, ndakazendamira hanzi nyashi yemuZulu. Zvakangooma hazvo veduwe, zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section mangwana kana munhu orwara ipapapa asisina pekutangira. Ndivo vanhu vatinozoona kuti pasocial media munhu ava muchipatara achitsvaka help kubva kwatiri maZimbabweni zvekare. Hanzi ini nditongori Rombe, but zviri nani kuti handina kuita zvemasubbook deals. Zvakaoma. Ngatiendei panyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakaba mari yechema muna 2018. Mukoma life haichisiri kufamba zvakanaka. Pagore ndinorohwa mambama, zvinokwanisa kuitika 3 times kana kuti 4 times pagore. Izvi zvinoitika kubva ipapo pandakadya mari yechema. Saka zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Tainge tiine umwe wedu uyo ainge ashayika muDurban mulocation mandainge ndichigara. SemaZimbabweans takabva taunganidza mari yechema kubatsira mhuri, sezvo ndainge ndiri pedyo naye, ndiri pedyo nemudzimai wake zvekare. Ndini ndakange ndanzi ndini ndinobata mabhuku kufambisa zvese zvine chekuita nerufu rwake bhururu wangu. Sezvo ndainge ndakabata mari, pandakaona amount yacho ndakaita zvimwe zvinhu zvandainge ndisingambofi ndakafungidzira kuti ndingaita. Ndakabva ndatora mari ndikatanga kushandisa. Ndakangozviudza kuti ndichazodzorera, hapana anozviziva. Asi ndakati ndazama kuti ndinge ndichitenderedza mari iya patown, mari yakaramba kutenderera zvacho semukoma. Saka ndakazongopa mukadzi wacho kamari kashoma, life ikatongoenderera kumberi. Mudzimai wangu akati azviziva akagumbuka kwazvo. Nhumbu yaainge akatakura yakabva yangobva. It was very mysterious. Hakuna anozviziva kuti chii chakaitika pakabva nhumbu yacho. Saka nemudzimai takazosvika pakurambana zvedu. Akati ndinotya kuramba ndigere newe nekuda kwekuti unogona kunge wava kutondikanganisa mulife mangu. Ndikamubvunza kuti
ndinogokukanganisa sei? Akati nekuti wakadya mari yainge iri yemufi yaifanira kushanda paurongwa hwemufi apa iri best friend yako, wobva watenderedza mari yemunhu, then obva wachizonyura shuwa ungaita zvekutenderedza mari nemafriends ako, chitunha chebest friend yako chiri mumochwari. Asi ndaifungidzira kuti ndichakasika ndadzora mari, asi hazvina kuzoitika. Saizvozvo ndarova masupabets angu, but ndakabva ndazonyura mari nebetting. Saka life yakati yaenderera mberi. Pakutanga hapana zvaiitika, life yaita sekunge yainge iri normal apart from kubva kwainge kwakaita nhumbu yainge yakatakurwa namadhamu nekunetsana kwedu mumba. Asi ndakange ndava kunzwa sekunge pose pandinenge ndiri panenge paine munhu anenge aripo. Ndaingoti zvinhu kuda it is just my imagination. Asi nguva yakati yafamba ndopandakangorohwa. Musi wandakarohwa it was somewhere past 2, ndainge ndiri kubasa. Ndainge ndaudzwa nemurungu kuti ndinge ndichienda kunotora extension cable kumotikari. Saka ndakati ndichifamba ndakangonzwa ndichiridzwa gwati kana mudhara wemurungu wedu ainge akagara mune imwe bhaki akatoshamisika nazvo nekuda kwezvakaitika ipapo, because ndakatoridza mhere. Akatobuda motikari akati kuchii, akati ndikabva ndamuti ndatemwa neumwe musoro, because ndakatya kuti ndinge ndichimuudza kuti painge paine munhu ainge andirova zenya. Ndikati kana ndikataura vanokwanisa kuzofungidzira kuti maybe ndatova mental case. Saka ndakangoti ndiri kunzwa kutemwa neumwe musoro. Akabva anditi ndine mapills awo andinogara ndiinawo mumotikari, akandipa mapiritsi aya. Zvechokwadi mapiritsi iwawo akandibatsirawo zvishoma, because by then ndaitonzwa kutoti musoro wangu wainge uchitotema zvekutodaro. Kubva ipapo ndingati handina kuzombogara ndakawana foot peace mumwoyo mangu. Asi chandakazodzidza ndechekuti kunyangwe zvazvo munhu aiuya achindirova, but ainge asingauye achindirova pose pose, ainge achiuya pano nepapo zvobva zvambomira. Kubva ipapo zvinhu izvi zvakaramba zvichiitika, ende zvinoitika ka3 kana kuti ka4 pagore. Pazvinoitika ndinenge ndisina kana kumbotarisira, zvinowanzokuitika pandinenge ndiri ndega. Ndinongonzwa kuti panenge pava nemunhu anenge akamira padhuze neni kana kumashure kwangu kana kuti kumberi, ndobva ndatorohwa mambama, asi hapana munhu wandinoona. Ndinotorwadziwa kana kutozvimba. Pamwe pacho ndakasvika pakuenda kuchipatara ndichifungidzira kuti maybe izino riri kundirwadza, because ndainge ndakazvimba dama rose iri. Saka ndakati ndabatanidza zvinhu ndikaona kuti mari yechema yandakaba ndo zvakakonzeresa. Apa manje ndiri kushaya kuziva kuti ndotangira papi. Please ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Chii chingava chiri kukonzeresa kuti mufi uyu asandishayisa uzororo? Because mari yacho mukoma yainge isimboriwo mari yakawanda. Mari yandakangwavha ipapo yaisvika kuma16,000 rands yandakazodyiwa neBetway. Please ndibetserei, ndingaita sei kuti mufi uyu asaramba achingondinetsa, ndikwanisewo kurarama life yangu yakanaka? Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma azvo vedu we. Pakaipa shuwa munhu angadyirwa mari yakawanda kudaro nebetting. Apa iri mari yaifanira kuti inge ichizoshanda pakuvigwa kwemunhu. Imagine 16,000 munhu otoenda kunorova betting nayo. Hanzi ndaifungidzira kuti ndichakasika ndadzora mari iyoyo ndobva ndadzosera pamari yechema, asi hanzi hazvina kuzoitika. Saizvozvo vari kubvunza kuti voita sei. Maybe mukaenda mukanotaura nefamily yebest friend yenyu mungovadzivisa kuti ndo zvakaitika, kana zvichiita mubhadhara pashoma nepashoma mari yacho yamakashandisa, kuitira kuti musaramba muchingorohwa nemambama. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi please ndiri anonymous. Nashi ndiri murume
apererwa. Ndiri kutotya kuti ndakazvikanganisira upenyu hwangu, kuti ndakazvikanganisira here kana kuti zvinhu izvi zvakangoitika ende zviri kuitika necoincidence. Inini ndiri kunoku kuUSA, ndava nemakore akawanda. Ndakauya kunoku ndainge ndichitoriwo mukomana wechidiki, asi mhuri ndainge ndatova nayo zvangu, saka ndainge ndava kushanda as a truck driver. Zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndatovawo nezvemakore ndichishanda satruck driver, saka pane zvakazoitika online izvo zvandiri kuona sekunge ndo zvava kundikanganisira upenyu hwangu. Ndokusaka ndauya kwamuri nekune vedare renyu, handina kumbotumwa nemunhu imi. Saka pane comment yandakaisa paFacebook. Pane rimwe zuva ndainge ndiri paFacebook hangu ndakaresta, ndokubva ndaona pane imwe clipso yakamboenda viral paFacebook. Clip yainge iri yaEmmanuel Makandiwa achitaura kuti kana ukaenda kudenga ukawana ndisiko, you are not in heaven. I don't know kana if you still remember it. Saka ndakati ndatarisa that clip, ndakanzwa sekunge munhu ari kuzvikwidzira padenga. Ndikatsamwa ndikati uku kutaura kwemunhu ari kuzvidza Mwari. Ndakapinda mucomment section ndokubva ndangonyorawo zvandakanyora. Ndakanyorawo nezvinyadzi, Mwari vandiregerere. Ndisingadi kutaura zvinyadzi, ndisingadi kuti munge muchizonyora nekuzotaura zvinyadzi panapa pachannel hombe mukoma, ndichati ndakangonyora kuti you are a false prophet, stop misleading people. But apa ndatongorerutsawo zvandakataura ipapo zvinonyadzisa, kutotuka nezvemumburuka. Ndakatozviona sekuti ndiri kutaura chokwadi. Ndakabva ndangosiyana nazvo. Handina kumbofunga kuti zvingazondikanganisira upenyu. You know, we say a lot of stuff zvatinozokanganwa online. Saka upenyu hwangu hwakange hungori normal, but zvinhu zvakatanga kusafamba zvakanaka. Ndakaita ma-accidents 3 times in 1 month. Mari yandaibata yainge isingachabvumi kuungana. Nemaplans atainge takaita nemudzimai wangu, tainge tava kusabudirira mumaplans atainge tichiita. Ndakange ndisingachanzwisisi kuti what is happening. Nerimwe zuva ndiri kubasa, nekuda kwekuti nemudzimai takange tisingachadanani, ende mudzimai wangu ainge oti kana ndiri kumba zviya kana ndikatiwo uyai tinge tichimbofara, mudzimai ainge asingabvumi. Apa as a man unenge uchidawo kuti unge uchimbopota uchirilisa. So sezvo mudzimai ainge asingadi kupota achirara neni, zvandakange ndava kuita patinenge ndiri paroad, ndaizotsvakawo vasikana vanoitawo zvekutengesa mumatruck stop umu. Ndo zvandainge ndava kuita panguva iyoyo. Nerimwe zuva gava rakazotambura musungo. Iyi ndiyo incident yakachinja upenyu hwangu. Ndakamisa truck rangu kuti ndizorore, ndokusangana nomumwe mukadzi murungu. Handina kunge ndakaziva kuti she was not a prostitute. Ndakabva ndamutora, and she was not only pretending to be a prostitute, asi ainge ari an undercover police. Within minutes ndakabva ndasungwa for soliciting sex. Ndakanyara ndikavhunduka, ndikatanga kufunga kuti ko izvi zvava kubva nepi, marriage yangu kutoputsika kwayo. Nyaya iyi yakasvika kumudzimai wangu, akandifonera achimbochema achiti handikwanisi kugara nemunhu anoita zvema-prostitutes. Ndakaedzawo kutsanangura, asi trust yainge yagara yatongopera. Ndo pakabva divorce. Ndakabva ndatanga kubatanidza zvinhu, ndikatanga kufunga, ndikati maybe comment yangu yandakaisa pamakandiwa, maybe ndo zvinhu zviri kukonzeresa kuti ndige ndichizoita ma-accident, kusungwa, divorce. Ndiri kunzwa kutya, ndiri kunzwa kudedera kuti ko kana ndakatuka munhu waMwari, ndakatuka munhu waMwari wechikwadi here, kuti ndingava ndiri kurangwa here. Please ndibatsireiwo mukoma Nashe. Zvingava zviine umbowo here ungaratidza kuti zvandakaita, comment yandakaita ndiyo iri kukonzeresa kuti life yangu inge ichirwadza kudai so. Please ndibetsereiwo. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu avo ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu. Do you believe kuti kutuka kwavakaita vamakandiwa online ndo zvava kuvapa bad luck in his life or not? Tell me what you think mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakapiwa mangai na tete vangu, vakandipa mangai awa ngore ra 2007. Upenyu huri kurwadza mukoma. Handizivi kana mukakwanisa kunditsvakirawo munhu anokwanisa kundinamatira. Ndiri mudzimai ndine makore 35 years ekuberekwa. Nyaya yangu yakatanga mugore ra 2007 apo pandainge ndichiri ne16 years. Ndakakurirawo kumusha kumaruzevha. Upenyu hwainge hwakaoma. Amai vangu vakafa ndichiri mwana mudiki, saka ndakakura ndichigara natete vangu, asi ipapo ndainge ndawana basa zvakarwadza vatete because vaifungidzira kuti pamba pandainge ndawana basa ndichitanga kuzoshanda ipapo ndainge ndichazoshungurudzwa, but to my surprise ndakatotanga kutobatwa zvakanaka, kutofarirwa nevanhu vandainge ndichishandira, uye zvekare mari handinaunge ndakaziva kuti vachange vachizotondipawo mari. Ndaingofungidzirawo kuti vachange vachizotongondipawo pokugara nokudya. Saka vana vavo vakazoti vabva kuHarare vauya kumusha vakagara neni pasi vakandibvunza kuti unoda mari. Vakatouya nehembe dzavakauya nadzo dzainge dzakawanda. Mistake yandakaita ndeyekuzonoudzawo vatete ndisingazivi kuti vatete vainge vasingandifarire. Nerimwe zuva tete vakandidaidza vakati, uya kuno pane zvandiri kuda kuti unge uchizondibatsira nazvo. Vakaita zvekutuma mwana wavo, ndokubva ndakumbira gogo vandainge ndichishandira ndichigara navo. Ndakafungidzira kuti maybe there is something that she wanted to tell me because vainge vakuzviziva kuti ndainge ndava noumwe murume wandaifambidzana naye. Saka handina kumboda kumbobvunza zvakawanda. Vakandidaidza kubedroom kwavo vakandipa mangai. You know, at that time zvinhu zvakaita semangai ndainge ndisingachazvifarire because ndo chikafu chatakakura tichidya zvekutamburira. Apa ndainge ndava kutoraramawo kalife karipo. Saka vakanditi idya, vakati ndinge ndichidya ndakavatarisa. Saka handina hangu kuona zvakaipa, asi taste yacho yainge iri very strange. Ndakatanga kunzwa kuda kurutsa kamwe kakusvotwa, asi ndakangopedzawo nekuti ndainge ndichiremekedza vatete vangu. Ndakabva ndachizovabvunza kuti sei vainge vandidaidza. Vakangotanga kungotaura neni nyaya dzainge dziri general. Ndakangokurawo sevasikana vose ndikatozombopinda mumba, but ndakazosvika pakusiyiwa nemurume because takagara kwemakore akawanda ndisingakwanisi kubatawo mwana. Asi after ndabva mukubuda mumba ndopandakaona kuti marelationship angu anongoparara. Murume kana akandipfimba tinotanga tichadanana zvekudanana zviya, asi nekufamba kwenguva murume anozongopanduka. Anenge ava kungondishungurudza, kundirova, obva atongondisiya. Kana kungorara neni once, angorara neni akangonzwa kuti bo kana zvikasava bom, obva atongondidhampa. Saka chinhu chinonyanya kundirwadza ndechekuti handina kumbobvira ndakabatira pamuviri. Kukuudzai chokwadi, handina kumbobvira ndakabatira pamuviri. Saka pandakasvika 28 ndakati zvimwe kuda ndine problem, ndokubva ndaendawo kumadoctors mushure mekunge ndauya muSouth Africa ndava kukwanisa kuafoda. Saka doctor vakati kwandiri pane macomplications zvinogona kuzoita sekuti zvichanetsa kuti ndibatire pamuviri. Ndakanzwa mwoyo wangu kuputsika pandakaudzwa nadoctor izvozvo. Saka ndakamboedza kunamata, nothing changed, kusvika ndazoenda kun'anga dzemuno muSouth Africa idzi dzamunoti masangoma. Ndakaendawo kune
vamwe Sangoma, ndikabva ndataura naSangoma uya ndikamuudza kuti vatete vangu vainge vari munhu ainge achindivenga, so handizivi kana kuriko vakabva maproblems angu. Saka Sangoma uya akabva ati kwandiri, mira tinge tichimboedza kuvavheneka vatete vako. Handizivi kuti chingava chiri chokwadi here, sezvo ari munhu wandakagara ndatopa clue kuti navatete vangu tainge tisingafarirani. Saka Sangoma iye akati kwandiri, tete vako vakagadzira pawainge uchiri musikana. Sezvo ndakaudzwa kuti ndakagadzirwa navatete vangu, zvingagadzirisikawo sei? Ndinoda kuti munge muchindibatsirawo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu anzi handisi kukwanisa kuti ndige ndichibatira pamuviri, hakuna murume anondida zvekare. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section. Sangoma kana makatomuudza kuti vatete venyu vanenge ndivo vakakugadzirai, it's obvious maybe anenge akazotongoshandisa advantage otongoti vatete venyu. Munozvionawo sei nai muri yeZimbabwe? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi mukoma, handizivi kuti ndotangira papi, ndichangotaura zvose zvakaitika kupfumawo kwandakazoita. Asi munhu wose waunoona aine mari dzake, mari yakangouya kwaari zviri nyore. Ini ndakaita utsinye hwekuti vazhinji vari panapa mushuwa hamusati makambonzwa nyaya yandikuda kuti ndige ndichikuudzai. Ndakaita zvivindi, asi nhasi ndiri kuraramawo zvakanaka nemhuri yangu. Zvakaitika izvi ndainge ndiine 20 years. Ndakange ndabva kumba kuchiweshe, upenyu hwainge hwakaoma. Baba vangu vainge vari munhu aitamburawo, amai vaingoitawo zvezvimapiece job, baba vaingoswerera kungonwa zvikokiyana. Saka ndakaunzwa muHarare, ndawanirwa basa neimwe friend yangu, ndikatanga kushanda as a maid muBorodzel. Saka ndaitiwo kana kamari kandinenge ndawana ndobva ndatumidzirawo kumusha. Mhuri yandaishandira vainge vari vanhu vainge vakapfuma, motikari dzakawanda, vana vacho vaidzidza kumaprivate schools. Iniwo ndainge nditoriwo mwana mudiki, ndaitoshamiswa neupenyu hwavo. Pakutanga ndaifara, mari yandaiwana yaibatsira kumusha kutumira mai mari yekuti vange vachizotenga magroceries. But munongoziva kuti mari haifi yakakwana. The more that you make money, unenge wava nehumwe urongwa. Saka ndakataka kuona kuti havasi kundipa mari mani vanhu ava apa vaine mari yakawanda. Ndakazotanga kurwadziwa navo, ndikaona sekunge vari kungondishandisira mahara. Ndakazotanga kushamwaridzana nemamwe mamaid muarea. Ndakatanga kushamwaridzana nomumwe ainge achinzi Rumbi, uyo wandakange ndava kupota ndichienda naye kuMbare kwaishanda gogo vake avo vainge vachiita zvekutengesa maherbs, yainge iri n'anga. Saka takati tichitaura nekuwirirana nagogo vaya, vakazoti kwandiri, iwe tiri kutsvaka kavanhu vatinokwanisa kuzorapa, mazuva ano macustomers hakuna. That was the beginning of the conversation. Saka vakazondiudza kuti kana ndikavabatsira kuti vange vachiisa zvinhu zvavo pamba pandainge ndichishanda, ivo vaizoshandisa mishonga yavo kuti vanhu vandinoshandira vange vachizoya mumatare avo, ndobva ndabhadharwa. Vakati ndo mawaniro avanoita macustomers, zvinhu zvandainge ndisingatozivi kuti n'anga ndo zvadzinoita. Unokwanisa kutodaidzwa nemushonga wotoenda kune imwe n'anga yausingazivi, wotonodyiwa mari ikoko. Saka ndakabva ndachizopiwa mari yekutanga basa, ndikabva ndapiwa bhodhoro rainge riine ivhu rekumakuva. Ndakanzi unomuka usiku, obva wamwaya pamavhiri emotikari nepabhampa yemurungu wangu, murume wamadhamu. Ndakaita saizvozvo. Mangwana makuseni vakati vachienda kubasa vakarova munhu nemotikari akabva afira paspot. Kubva ipapo pamba painge pava kutyisa. Ini hangu ndainge ndisingatyi because ndainge ndichiziva kuti zvinhu zvacho zvainge zvichibva nepi. Vakasvika pakunzi vakaromba because mumhuri makatanga kufiwa, ndokubva vachizoenda kun'anga. Ndizivi kuti mishonga yacho yakashanda sei.
ndakazovhunduka nerimwe zuva ndichiona gogo vefriend yangu vachisvika pamba pandainge ndichishanda n'anga iya yekumbare. Vakatuya nekombi yavo ndokubva vatotanga kutobetsera varungu vangu. Vakavadya mari inosvika kuma $58,000 kusvika vachizodarikidza dambudziko iro rainge rapinda mumhuri. Bosi vangu vakasvika pakumanikidzwa nehama dzavo kuti bvuma kuti wakaromba. Ini pamari iyoyo ndakapiwa 18,000 yavakandipa nekushanda basa. Ndakange ndisina kumbotarisira kuti ndikapiwa mari yakawanda kudaro. Kusiya kwandakazoita basa ndakangoita sekunge ndiri munhu ava kutya kuramba akagarapo pamba ipapo. Ndokubva ndasiya zvangu basa ndava nemari. Ndichinosvika kumusha, chandakatanga kuita ndechekuti ndakabva ndarinovheta imba yavabereki vangu, ndikatenga mbudzi, ndikatenga nemombe kusvika ndazadza danga. Ndokubva tachizotenga chikombi chedu nehanzvadzi yangu. Ndakatombofamba naye ndiri windi ini kusvika tava neimwe kombi. Ndokubudirira kwatakazoita ikoko, ndichizoroorwawo nemurume ainge agara aine mari dzake. This is my secret. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu. Saka ndo zvinoitika kuti munhu anotouya otokanda mishonga pamba pako ozodzoka futi achizokurapa. Zvakangooma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.